Inini ndinonzi Lovemore Mumba. I'm 75 years old. I'm retired. I've got 10 children. Never Sekuru chatozoto account. Vakawanda anzotongani. Vangodeka na 30. Pavana vangu vari kuSouth Africa. Pane mumwe ane zvidhina zvamuri kuona izvi. Ari kuvaka kunoku. Anotumira mari neClickSendNow. Indotora ku InnBucks. Chandoda kuti vana mese vari kuSouth Africa vane hama dziri kuno kwatiri kunoku. Toda kuti mushandise ClickSendNow. Iyo Christmas ine bari mwari akomborerei. Tumirai Vabereki, mambuya, mahama dzenyu mazoro mukomborerwe Christmas ine. Because chakanakira ikakai muchingowatumira chete vanobva nepachikeni obva puwa mari yavo InnBucks. Hakuna kusina chikeni ini muZimbabwe munomu. Musawatirwe time muda kutsvaga munhu wekutumira iwo. Ingoisai chete ipapa. Kuya kwaita ClickSendNow iyi. Ukatadza kushandisa iyoyi, mheno hako. Kutambira mari neInnBucks machena. Mari inongosvikira pafoni yangu iyi.